Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Pamsoro changamire inonzi sindisonzo ndava nenyaya yangu nemudzimai wangu tikunesana amagaro atiri kuita ihondo dzega dzega nanezvivanga zvakawanda saka pake nezvivanga zvakawanda chimwe chiri musoro izvezvi hatisi kugara tese ane mumwe munhu akugara naye ari mukadzi wavo torera maprotection order zvese kumapurisa takaenda akandisungisa akaneta ndinovabereki vangu ndinovabereki vangu umurume mumsele jenwa kuwamugara naye andinondogara naye ndakatoshandisika uya itondiramba pamberi pasabhuta achadanija akangobuda angondisiyawo pano pamusoro zvawakaita mai wakandikwadza wanaenda kupolisi manga ndakatowasungisa wakagara zve2 days wari kumasales. After that pa 2 days idzo tasangana 2 varume pamunhu wani vachiunzira mukadzi wani chikafu ende takatombosangana nemurume nyaya yakashaya basa zvanzi hapana umbo asi takazosangana futi kupolisi amunzira chikafu ndikati ko nyaya idzi hani ndo dzamairamba here vakati ndapiwa nemupurisa chichi ndikati all right wataenda ndikano withdraw futi nyaya gwauya wachangosvika musuwo kuenda kumafaro amai makasungwa mumasales pane zvakataurwa nemunhu zvakaitika amai venyu ndo vakauya nechikafu takatosangana pageti ndikatoudza mupurisa wacho ndikati onai nyaya idzi dzemunhu wandasungisa ndiye munhu wacho wakuita sei vaugara achindirwisira yeye kuti ndikuavhiringidza kudare ndikakumbira mupurisa akauya akapupura munoita sei ndekunyepa bhozi chiyo nyaya takanakana achimbori nyaya imwe inyaya yake akabatira mameseji ake iye ndamubatira mameseji ake mandamubvunza ndobva handirova ndofunga nguva iyo baba vakatosvika tezvera vangu inini ndobva ndati baba tiri nyaya tikunesana panapa onai baba vabatira chi mameseji avo vairamba kuti munhu aite sei dana ndingavabvunzisisa vachiita sei vachiramba zvanzi nyaya dziri mvudonei baba chinosvika panapa ndikamusiwa mwana wakabva kundiwa atanga kusiwa bva vacheuka bva toramba vachiita sei vachienda varamba vachienda ndipandakarohwa nemwana ini ndakarwadziwa zveshuwa bhodzi aigara ndichirohwa nenyaya dzidzi idzo kuti awenda chihure akashanda anotora mari ndichiketesa vabereki vake ndingangobvunza ndorohwa zvandari ndandikavatotorawo chimuti ndandikava ndamurova nacho ndakatazikuitaimira zvezvo zvakakotama kudai sinoda kumurova musanda asi pakapasiriza musoro pachikabharova babe varwa panapa medidonai madikwadzi ndikati badhuri sori zvako ungwandikanganisira batichi sori zvako ate zvangu ndikwavakazodzoka vadzoka tibva vasvika zvikanzi stinjisi rongedza hembe dzako ebe panapa handichada kuti ugaina medhuri iwe buda panapa ndikati baba dhuri apana pambuda zvisina gukura because imimi makaenda kumusha kwedu makanorora makazikana handiti kana musisadene zvangu kuira dare mene kwamanga unonditora pamberi pechi unokwira mberi pedare zvikanzi handiite izvozvo uchabuda rega uchienda sara pababa ipapo funga ndaizoda kwatota ichihemba varamba ndikati hangu kwaita sendibvawaenda mangwana acho makuseni tikaenda kumba kwako wabereka wenyu natete wangu tikanokumbira regere babaioti katabwa wangu wakanditadzira asi ndikumbira chi regere kuti murume wangu wakaita sei ukakuvara kana zvizokurapisa tinolapisana tiri pamwe chete unai pakati pane chi pane mwana ndofunga vanin'ina wakataura kuti dzinga ungeimba zvikanzi budai pana apisatobva kuona ichichi ndikati bamiri kukwadza nakwadza nemistake ndofunga mukoma wenyu nemi makambondirowa makandipisa zino handitika ndaendesana futi kupolisi taenda kupolisi but ndikakuregerera ndikati handingasungise ichi munhu ndingaberekana naye ichi ndingaberekana naye mwana ndobva tete wangu angoti baba tikumbira kutaura nani neni tikumbira kuregerera zvakaita sei pane zvakaitika zvinhu zvatikona meni mutiite sei mutiregererewo
zvikanzi toda kuona usindisa nsindisa hapo kana asipa hapo munhu une muchimudii kudaipera kuti mukakuona ndikadadzokera hangu ndakaaa iwe murume zvawagara ipapa wauya uchifunga kuti uzoda kuita sei nhasi nekuti madzimai angu ane murume wakugarisana ndatifunga dzavo zvauya uchifungira ndaenda kudare kwachibusi ndikandagara ndichanotaura zvakati zviri pamwoyo pangu inini ndatadza kugarisana naye mukadzi uyo chasara ndozvati kukubvunza chasara anondiuraya kulonda chiri musoro chibhiya unikwadza sazvina kana basa kwaari vari kunwa mazuva ano kumabhengi vari kuchakudai pamusaka pechihuri sisi ino hamsimaramba kundi akuramba noshaya komerai enemusaina kana wamuna ane chikomba chai chakudhara chazvina basa chaukulema kuti chiripo nditi munoita samonorezva mukashanda misi mudzoka mudana zvatikashanda tese akati ndezvake akatondidzinga aiwa samonodzoka zvoshewa kuno mungaramba kiremwe nemoita vasaponi wani badi atwa ndini muchakuchiwa yesu endai munomunoyazva mukakushanda misi mudzoka mudana akunza 16 chendai apana kugara mese apana tukamboenda izveipa muveni moita renyekuma baba renyekuma moita futi kukura akaita nyaya indiani ibaota nyaya yako atiti munhu atorona nyaya nanesutanganacho nachikumbirawo pangu kwakugara ngawasuduruka iwewe unodzoka mudai kwa 16 asati vakubvasha mwana achiripo apa pabva dzibake aiyo ndai inogara